guys, welcome to CID TV. It's your favorite investigator, Mudikaz. Kanongo satwa subscriber, please guys, press the subscription button, guys. Kutindua neo simba, rekubuda nchino chaga chaga, suri kuitika mono mtwe. And guys, I hate to break it down to you, but nasi taraskiro ni wakomana waviri, wanutichengeteza. Eka wakomana weku Air Force. Suri kunzi wakomana wanga wachiziti sana kudrive aircraft yavo iyo yavanoti SF-260 trainer craft. Zvirikunzi trainer craft guys yarovera pa power line and then vayano crasha, killing the two passports guys. Aiwa inyaya yandirwadza hi guys. Zvirikunzi izvi zvaitika college general area niye Gweru guys. Aiwa ndinongoti zururai murugari vakomana guys. Last year but one, which is 2021, mona April, guys. Pane imwe futi aircraft yaka crash. Notizo nizo anzi a B412. Zuri unzi yaka crash ira kugoromonzi. Yaka uraya futi wa mwe tu wa kumana wedu, guys. Wanoti chengeti za Zimbabwe mwom. I want to kukuti sururai, sururai murugari. And guys, kindly write RIP. Comment section. These are the guys who are not chengeted. The guys can ask kanzizwa sumuka muondo munyika munomu. These guys are going to be the ones who are going to be in the front line. So ndinongoti Mwari ngava vachengetedze pane zvose zvavachaita vakwanisewo kupedza training dzavo dzese. Aiwa ndinongoti chema ine tariro kumhuri dzarasikirwa nevakomana vaviri ava. Forget to subscribe guys to this YouTube channel ndokuti ndiwanewo simba rekunge ndichitsvaga tsvaga nyaya dziri kuitika.